Greetings to you once again. Yes, welcome Shirai channel. Welcome you all on natural medicine. Kurapika Zira is very natural, simple. Yes, and less expensive. Yes, Marathi says yes, I'm launching this channel. As I'm launching it, channel to share very practical. Like today, I'm going to share a herb known as plantain herb. Yes. Let kitchen be your farmers and nature be your hospital. Yes. Maziwa zvakanaka. Uchazvinzwisisa gare. Tikati utano unobata zvitatu. Unobata panyama, unobata papfungwa, unobata pamweya. Haugoni kuva neutano kana one of these three things chiri missing, chakashota, chisipo. Saka this is holistic approach. Saka tichadzila nenyaya idzodzo Mwari achitibatsira, health of the body, health of the mind, and health of the spiritual life. Dai Mwari vakutirai zvakanaka. I'm going to share with you the plantain. Don't be afraid of herbs. Hello. Don't be afraid of leaves, roots and flowers. Yes, introduce yourself to these things. Makristo akawanda, yes, anotya nezvemaherbs, anofunga kuti ndezveching'anga, ndezveuroi, hazvina Mwari mukati. But let me tell you, Genesis chapter 2, verse 9, kunonzi kuEden kwakuine muti weupenyu. Vaidyei pamuti weupenyu. Uye nemhaka yeimamo nemuti weupenyu. Ukaenda kuna Revelation chapter 22 verse ya 2. Yes, kudenga, vari kuda kuenda kudenga, tichanodya maherbs. Kunenge kune muti weupenyu zvakare. KuEden kwaiva nemuti weupenyu, kuEden yekudenga kuchange kune muti weupenyu. Hanzi mashizha acho anenge achirapa. Even after sin, we are going to use herbs. We must use these herbs. There is life yakaiswa naMwari in these herbs. Saka dai Mwari atibatsira. N'anga nevamwe vanozviabusa, yes, vanopa zvinhu zvaMwari. Hanzi Satani mbavha, muurayi, murevi wenhema, yes, akatibira zvinhu zvaMwari. Saka let us redeem back, yes, God's blessings. Dai Mwari vatitira zvakanaka. Yes, saka let's go back to Eden. Let's go back to Eden. Let your kitchen be your farmers and nature be your hospital. Yes, this is plantain. There's also some herbs here like dandelion. Yes, this is dandelion. Yes, this is plantain. Yes, I'm going to share with you also about dandelion. But today I want to share with you about the plantain. This is plantain. It's an all year round herb. You can find it in any season. Yes, in summer, in winter, all seasons you can get it. Saka you plant rakanaka. No one at your backyard. Yes, no matter pese. It's not an indigenous herb. Yes, herb rakabva kunze nevarungu hama dzedu dzakativigira mushonga uyu rinonyanya kuwanika Europe and America. Saka ndichadzidza zvakawanda pamusoro paro. Hanzi naMwari vanhu vangovaparara nekushayiwa zivo. Yes, pane vanhu vari kufa nguva isati yakwana vachifa mushonga vanawo. Kunonzi kufa nenyota makumbo ari mumvura. Yes, saka pamavidhio mashoma ari kutevera ndichashare nemi from the root until to the flowers or to the seeds. Yes, pane maseeds arinoita. Yes, ane utano zvikuru. Saka rinoshandiswa kubva
pa maseeds, mashizha uye zvakare dziroot. Saka mudzi mushonga, mashizha mushonga, seed zvakare mushonga. Saka don't be afraid of herbs. Makazara neutano. You don't die. Yeah, inovava. Kuvava ndokuti mushonga. Kuvava ndokuti mushonga. Saka mukanyanya mushonga unonyanya kuvava. Kureva kuti une power spirit. Saka I'm going to give you the science part of it. Kuti chinorapei chinhu ichi. Chinorapei chinhu ichi. Chinomera pese pese. Yes, musango. Chinomera mapavements. Pese pese unochiwana. Saka kana usina chitsvage wochidzvara, chinotanga kungomera chega. Kana ukachimwaya mumunda, kana ukachisa pai, chinomera. Yes, this is the plantain. Saka unogona kutorisa some pot. Utoripota zvakanaka. Yes, wotoisa pamba pako, worichengetedza zvakanaka. Yes, we are back from the Eden, we are back from the garden. Yes, ndofunga mariona. Yes, hebrew rinonzi plantain. Kana uchiziva zita raro muchishona, please share with us inbox. Toda kuziva neshona kuti rinonzi chii. Yes, ma benefits plantain akawanda. Saka tichaita ma videos akati ekushare nemwi kuti ma benefits wawo ndeapi, uye zvakare yes togadzira sei mushonga naro. Plantain benefits internally and externally. Yes, plantain mainly rine utano hwarinawo hunosanganisira vitamin A, vitamin K, vitamin C, zinc, potassium and iron. Plant ramaona area knows plantain is rich in vitamin A, in vitamin C, in vitamin K, in zinc, potassium and iron. Saka nekukupai maproperties awa ega munotogona kutoona vanoziva kuti saka rinorapei. Yes, maseeds andakuratidzai maseeds aro. Yes, kana raita maseeds mumatora mumadryer nenzira yacho yaanodryiwa nawo ndozvimwe zvatichadzidza how to dry maherbs achisara aine maproperties awo eutano mukati mawo. Saka maseeds nemaroots they are good for cancer prevention and treating cancer. Tichadzidza kuti zvingaita sei. Yes, the whole plant is anti-inflammatory, antifungal, antibacterial. Yes, saka rinobatsira pa izvozvozvo. Yes, nogona kushandisa sema-tincture. Yes, sema-poultice. Nogona kushandisa izvozvozvo. Internally, yes, plantain rinobatsira respiratory problems. Yes, zvirwere zvechipfuwa zvakasiyana. Yes, rinotibatsira kukosora, kupindwa nechando. Yes, rinobatsira zvakare pamachuma, makenza ndataura nezvawo, kudzivirira nekurapa zvakare. Yes, it's good also for the liver, good also for digestive health, digestive system. It's good also for the heart. It's good for respiratory health. Ndataura nezvazvo. Kana kuti herb 1 rinorapa zvinhu zvakadinai zvakawanda. Ndosaka ndakati kuna Mwari mishonga mizhinji chitori chishoma zvirwere. Yes, internally mukati, externally kunze. Tataura internally, externally kunze. Rinobatsira
backbites, yes, inda tsikidzi nezvimwe zvakasiyana siyana zvinogona kutiruma, rinogona kubatsira zvakare, rinobatsira zvakare vanenge varumwa nenyuchi, rinobatsira ruva iro riyara ramaona kana kuti hebhiro ramaona, rinobatsira zvakare eczema. It's good for my skin diseases. Yes, akaita sana eczema, yes, ma scratches, ma rashi, ma minor cuts, ma burns, vanenge vatsva, rinobatsira ma fungal infections zvataura nezvawo like ringworm, yes, rinobatsira poison ivy, rinobatsira zvakare because rinokweva ma poisons. Tichadzidza kuti zvese izvi tingazviita sei kuti kana ndarumwa, kana ndaita rashi, ndaita chirwere chipi nechipi cheskini, ndingabatsirikana sei naro. Yes, mukati zvakare chimwe chandasiya peptic ulcers. Yes, ma ulcers rinoshanda zvakare. Vanhu vazhinji vari kutambudzika nekutambura nema ulcers, tichataura nezvazvo. Yes, tichadzidza kuti how can we make plantain syrup for mapulmonary problems akafanana nana pneumonia, asthma, yes, zvipfuwa zvataura nezvazvo. Plantain syrup inogadzirwa sei? Saka today I just want to show you one thing.